Guys, ndauya ine muridzi wezvinyowani, muridzi wezvingungundengu. Zita ndielakingu nevanga vasati vandiziva. Guys, inzwai, ndine brand new rhythm rinonzi ZIMBO Party. ZIMBO Party. So rhythm iri guys, unoripinda uri kwese kwaunenge uri. Asi kuti guys, inzwai zviripo parhythm iri. Rhythm handisi kuripa vanhu for free. Anenge ada rhythm iri ndiri kuritengesa. So ndichaita ndichaplaya rhythm iri murinzwa kwamunenge muri. Anenge angorifarawo uri kure kwaunenge uri, unondisendera mari yatinenge tataurirana kana wauya kuinbox number muri kudziona, and then ndokupa rhythm woita se wopinda kugadzira ngoma yako yeDecember. Vanhu vodini ufara vojamba ngoma yako. Guys, vanenge vachikwanisa kuuya unouya kustudio. Studio iri kubhela bhela ndokwairi ndikune studio. Moya modi mopindira kuno kustudio. Handidi munongoziva madhiro acho takamira sei. So guys, handisi kuda kutambisa nguva, saka ndoda kuplaya rhythm iri mozvinzira kuti rhythm iri rakamira sei guys. Production.